Ini ndiri mukadzi ane makore 32. Zvino ndine vana 4 from different fathers. So vana vari kumusha namama. So zvakaitika, ndakauya kuSouth Africa, ndokusvika ndichishanda hangu chimadhumbe. Zvisinei, ndaichengeta vana vangu mushe mushe. Ndakazosanganawo naRazaro wangu, ndokubva ndabata mimba, iye ndokubva tarambana. Ndakazama kubvisa mimba iya, ikaramba kubva. Dumbu ndaisunga, saka ndakazosara ndega pamba apa, varungu vamboenda overseas. Saka ndakazvara mwana wangu musikana, ndokubva ndamubaya panhova nebanga, ndokumucherera pamba ipapa, ndikagadzira zvekuti pasaoneke. Zvino izvezvi varungu vakadzoka, zviri kundishungurudza. Kuchema ndanzwa vedu wee. Zvino imbwa dzepamba apa dziri kuita basa rekuchema dzakamira ipapo pandakaviga mwana. Hadzina kana zororo vedu wee, ende dzinotochema dzakamira pamusoro pekaguva kacho, though kasingaoneke. Varungu vari kuti our dogs are crying like this 6 to 6. Handichazive ndidii. Mwana wangu ndiri kumufunga zvokuti ndatambura. Ndosiya basa here? Ndashaya zvekuita ini vedu wee.